Hi guys, welcome to our channel TFFaz TV. We are back again with a latest gossip nyaya dziri kutenderera pasocial media. Pashinja vanyora pafacebook pakakati kuna Kiki Badman Hanzi naMwari o body iyo asi face uchazvionera wega. Akaisa imwe picture iri kuratidza Kiki akanyorwa nepencil achiita unge chain yakaunganidzwa. Asi varipo vanhu vadedzera kuti aiwa a gentleman don't fight with ladies period, don't argue with me. Aripo munhu adaro kuti usatombofa ukapikisana neni, murume haambofakarwa nemukadzi. Vamwe vakauya, mumwe akanyora kuti Kiki doesn't have time for you my friend, sorry. Aripo mumwe wauya akati aiwa tokuziva panganai istrategy yako yokumaketera vanhu, unogona kunge uchitobhadharirwa dzimwe mari tisingazivi, because apa wakuita iya inonzi promotion and marketing kuna kikibadas. Pekutanga wakaitira maititi, ukabva kuna maititi ukaenda kuna holy 10, ukabva kuna holy 10 ukaenda kuna baba harare, nezvo wakunani wakuna Kiki baba harare, zvavo zvakuvafambira. Ndozvataurwa nevamwe vanhu vaitaura zvakawanda. Akati vamwe vakati aiwa kuna St Colors zvakaramba, waida kumupusisa asi akangwara St Colors, zvinonje wakatadza. Vamwe vakati real men don't do this, there is something wrong with you. Vamwe vakadedza kuti nyange ukamita sezvako Kiki asakanaka. Vamwe vakati your life has no balance. Vamwe vakati Kiki wachona mhanza yachona ine shape yama1 ega ega. Vamwe vakati passion uri gwavha, iwe unonzi passion gwavha. Vamwe vakati seka urema wafa. Saka vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro penyaya yekuti passion java aenda akanudza Kiki Badas akati aiwa haune body yako yakanaka asi face yakanyangara. So asi vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vakati aiwa panganai usatuke vanhu, kuti munhu akasikwa zvakaita sei hazvina basa izvo. Vagara vanhu vanosikwa zvakasiyana siyana. Anogona kunge wakanaka asi body yako isina kunaka, dzimwe nguva body yako yonaka face yotadza kunaka. Saka ndozvangachudzwa kuti usaseke, unoseka urema wafa. Dzimwe nguva unogona kunge vari vana vako vanogona kuzozvarwa vakaita seizvozvo zvavari kuseka Kiki Badas. Asi iripo timu yaramba yadedza kuti aiwa hatakuiziva inonzi marketing strategy yako hazvichambofi zvakashanda. Une uchida kuti asenonzi ndiwo uri kupromota vanaya. Tosekera baba harare futi vakaramba vakakudza kuti aiwa dzikama, wakazama futi kuvapusisa. Saka nyaya dzako dzoda kupusisa maartist emuZimbabwe hadzichashande. Vamwe vadedzera kuti ndiwo uri kutouraya music industry wewe panganai ndizvinhu zvauri kuita. Vanhu vese vaunomira navo uri kukanganisa. Chill sport ndiwo yakaita iwewe asi iwo wakuita sinonzi chill sport yakagadzirwa newe. Vanhu vechill sport ndiwo vakaita kuti uzikanwa asi nezvawakuita sinonzi chill sport yaive isipo iwewe usati wauya. Wakuita sinonzi ndiwo wakaita wakagadzira record label yechill sport. Vamwe vakadedzera kuti vese vanhu vaunoshanda navo vari kungopera semaperero auri kuita iwewe. Vanhu vese vanoshanda navo vari kungopera, hapana kwavari kutomboenda. Saka ndonyaya iripo guys, ndangoti ndiuye ndisikokudza kuti vanhu vati chii pamusoro panyaya yataurwa napanganai achituka Kiki Badas. Thank you so much guys.